tanga ifana hapa yanetsa kumbo sakatanga isi mati nyama kuya mtuliko nyama kuya hapa mane yo wele ukananga nazo kanga ayo ngava sinumbure kurwara kwemwana wangu ngava sinumbure kurwara kwemwana wangu right ndilo locheka anza ama isinungure kurwara kwemwana wangu chipindura ayi ndo zvekutaurwa nouyu inini handizivo kuti mwana uyu ndinomusunungura ndakaita sei. Babhodhi wangu vakanotora munjuzu masvondo akapera vakatidaidza emunjuzu vakatidaidza tose semhuri takauya pamuchana tasvika pamuchana munjuzu uyo akatsanangura ndinotsanangura zvidiki matopics anditi ini ndinonzi zita rangu rinonzi Fido. Saka ava vanti baba vakambogara kuMozambique vakagara kupi nevana vavo. Ini kutozivawo vana vandinhasi kana pamba panogara mwana azorwara ndakasvika asi hanzvadzi yangu ipakufambidzana nepakurarama ndenditotamba ndizobatsira ndichimubatsira. Saka nhasi unoyu hanzvadzi yangu iri kuti inini ndini muroyi. Pane zita rinodaidza vana vake vapenyu vachiti ndini Fido, ndini Fido. Fido wacho ari ndini mupenyu handina kufa. Saka kutora kudaidza kuri kuita zita iri ndiwe uri kuroya vana vangu. Munjudzi akataura akati kune vana vese vakanga varipo mukadzi uyu anonzi Fido, asi zita rake rekunzi Fido akatumidzwa netembere yakare kare riri zita risina kumira zvakanaka. Zita iroro dai musina kuridaidza, asi kuti iye zvino munhu wese ari pano mukadzi uyu anonzi Milka. Zita rakazonyoreswa nevava kunzi Milka ndo zita rake ramakudaidza musha uno wese. Mukadzi uyu haasi muroyi zvachose, uroyi hwake inini handina kuuona pamusha uno, asi baba havane gonzo ratuka vakapfuura unopa mwana upi ari kurwara. Handiti muri kuzvinzwa anopfuura nomwana ari kurwara kubva vareurura futi zvikanzi inini ndakaenda kunana ndakatora mushonga ndichikanyarisa zita raFido racho kuti Fido ngaone nhamu yandikuonopa ngaone nhamu yandikuonopa ndakasiya ndaita zvakadaita kutoanzvadzi vanga. Saka vakazoti ndaenda kumba tapiwa minamato yacho yokuti tichazodzoka mangwana ndodheti ratakapiwa chituno munjuzu uye kuti tichadzoka sedare semusha toitirwa zvatinoitirwa futi. Saka tati pakati pokuda kudzoka mani. Saka tisati tadzoka hanzvadzi vangu ava vakasvika pamusha wangu kwamusana nemwana anorwara uyu. Vasvika kwamusana panga pasina inini, panga pasina kana mwana wandogara naye, panga pasina baba. Ndakafonerwa foni nemwana womukomana uyu achiti tauya kuno kuti kukudai zuva ranga raburuduka. Tikati mirai ndiri kuuya zvikanzi hatina nguva yekumira. Vakatora mwana uye vakapimura tambo pamugodhi vakamusungirira pachitanda changa chiri pachiwanzi asina hembe yekumusoro ndobva vamusungirira ipapo. Ndobva vaenda uruku wacho uyu havana kutaura naye, havana kana kumhoresana, havana kuvatora motikari dzavazvokera. Zvikanzi kana auya adzimai wenyu mawataurire kuti mupedzise tamusiya pano vamupedzise mwana uyu. Handiti ini vandafonerwa zvikanzi vanhu vaya vakuenda amai vemwana ndikati aiwa kwavanogoenda seiko inini ndisipo ngavamire ndisvike kumba ikoko vazoenda. Hanzi havana kana kuchinzwa hanzvadzi vakune vanhu vakanga vanavo vakabva vasunga vakaita sei vakadzokera kumusha kwavo. Pamusha pangu pachiwanzi pachitanda aiwa kandikuenda nenyaya yakavava ndikuenda nayo. Saka ini ndakangorara hoho mangwana kufuma kuhaya motikari kutakura mwana uyu naye kudzoka kumusha uku. Ndasvikira kwasabhuku ndobva ndataura sabhuku ndozvandakatambira izvi pamba pangu. Murumongo bva ataura kuti ndozvandakatambira izvi pamba pangu. Kwenini vanondipa mwana wavo ndine mudii ende vachiita rafu futi havana kutaura neni kana kudii vanga vachingeta zvinhu zvavo vari papawo. Saka ndinomudiko mwana wavo zvikanzi sabhuku aiwa
zvautaura zvese aiwa ndazvinzwa ndakuchenda kumba kwacho ndinotaura nani tikati ndozvatainga tifanira kutaura nemudzi wemwana ubva vasumudza mwana bvataenda naye kumba. Amai avo vanga vasipo, mukomana wavo anga asipo, asi amai vakazosvika tiripo avo ubva vasvika tiripo nemukuva chaari havana kumuhoresa ina handina kumuhoresana tobva tangobuda ubva taenda sei bvataenda tati famei tikacheuka kudai tikaona pane mwana wavo mukomana naiwavo naamai nomukomana weoliva vachititeera mashure. Akasvika mwana womukomana akati ko muri kutizei? Ndatiza chiko ini zvikanzi koma zvosunga sei ndisati ndasvika inga matuma Oliva kuti ende munodaidza nhii. Ndikati aiwa handambokutumai nawe Oliva ndakutuma. Zvikanzi aiwa hamuna kundituma amai inyu ndo vandituma kuti ende unodaidza Fani. Ndikati ho zvakafaniridzira amai vako inini handakumboya kumba kwako Fani, ndauya kumba kwaro tinasina Rameki kuti ndiwape mwana wangu wavakasiya kumba kwangu zvisina tsanangu. Ndo vanhu vandainga zvinoni ivavo ndavaona ndavapa mwana wavo. Akati inini munoziva kuti hasha dzandinadzo so dzakaputika panapa munondikwana. Ndikati ai ngadzindikwane zvadzo ukasununguka kuita chese chaunoda una pano pasanga zvauri kufunga ndizvoita pandiri. Zvikanzi inini vana vanzvadzi vangu vandakarera zvikanzi inini makatoudza mwana wanzvadzenyu mukarodza mwana wanzvadzenyu aparama hamuna vana venyu kuya murume wangu pamhaka tuka murume wangu ini zvakandirwadza gogo kanhoyazo shamati wazovatoraita zvazi yako ndazvinzwa iwowe kuti iwe ndiari kukamasa mwana wako ukaziva sei chakaitika pano zvokuti mwana uyoyo asiyo kutanga kurwara. ndati wakaziva sei mwana uyu ava ndo vari kuuya mwana wako kuti ndizive kuti ava ndo vari kuuya mwana wangu ndetsoro yakabvira mashure kunomwe mwana akaura pamwana orai pamwana uyu nyaya yakatika manje zvokuti isu tatambadana takaita remusha ari nani remusha ndakasara inini ndikati nayo namwari tironge fitiwa mwana tiende futi muprofiti kuti tigonoita sei kubata nyaya iyi hapana akauya. Ndikasunga ndakati inini nemunyina wangu nemwana wangu nadzimai angu takaenda kugende tasvika kugende zvikanzi baba tisangatsvage kuti kutendera kana kuti kudii nawi dare riri kunovabva dzenyu hatiri kumashure kuno mwana akarwa futi akaenda kupona ikoko kapuhwa ngei bhasiketi remuriwo iye ari mukati mukurwara akaenda kutengesa muriwo akadzoka nawo akapora. Saka mwana wenyu mimo futi ndo maporo yaanoita njuzuye akatara futi akadaro kata kuti hakuna mwana anorwa muno musha asina kupfura nomumoko matete iwa kotikambodzokera mumashure mwana uyu wakunzi makasiya mamusungira pachitanda asina hembe sei makamusiya pasina ava masipo. Mwana uyo angakapfeka hembe asi kuti mwana aita anopfeka topfeke ni iyo zikatara zvikombakuka tizopinda ndazvinzo kunati makamusiya sei pasina vanhu kumusiya kwatakaita pasina vanhu zvokuti akafonda nomukomana vakatanga kushaudha nasino wakazofonda nomurume wavo zvakanzi ngefani wayasei mapamwe nisisanofonera wayasei izvo zvawaita zvanzvide akapora here zvamakabva kure munourongwa hwokuziva kuti mwana wetu kondomusiya pamurori akapora here havana kumuchenura sekutanga havana kumuchenura saka asina kupora saka mimi kuti ava nhasi vakamuchenura anopora vanofana kumuchenura nokuti havafana kudzora pasina kuchenura nyaya yemuprofita wekugrendero mukasunga naamai ava mukaenda kugrendero nhasi anokwanisa here kunongedza amai ava kuti ndimi mudambudziko arerui akati ndiri redi ati ndiyainzei wachisvika akuno kudari tishedze kuno kudari kwamama zvino zvenyu arida izvozvo
Alipia kwa kumba. Murume, ine waya kudala ni, tubaje ndala ni. Unoku wa manje makuliza. Andika. Moyenda wa mprofita mangani, matatu kana kunganga. Andika. Awalipo, ulipo. Andika. Mwa roho kwa msatu wetu. Ayo, tile Kasi, naye muno wasikana muno wazazi ndi yako kumiza kwa muno sira mwana. Nakuza yonda. Makati. Okaziya kuti atita abantu sizo matoro ako aita. Ndoba kubingiza. Kala kubingiza mwana. Unowasira mwana ere wako. Mukuchaga utano umana ka. Unowasira. Ndakaona nini mprofita ndakaza kuti ungatende kana kuti kupisha. Iwe ndokuza njakuza nini muno mwana. Nizotoro muno wasitizira zvinotindira musoro. Ndatoka kuona here ndinofanwa kuita here kuti mukaona uyo arwara ugawaine maprofita unonzi joni yanorwara pamusaka pasitela unosisi vapo unosudza nemwana unosira sitela Nokuti avakashiramba kakuya. kwamundo here upindura munhu dati ndizvo here pakutemo kurarama tsika dzedu ndizvozvo here Aya netinani Uyakararako. Kararako sisi. Usafuna mtu kasiri kararako. Watuna mwanaume ulikusheba mambo kungizi. Alikurwala kudai akabafa. Awachizwa umuona afa pamba pasi. Wenda kumapolisi mwanaume ndio muona afa anaona ndio yakana ndia sefa na. Awesungwe. Ngosinga sungwe. Kindulani kusumana isumba. waisungwa ako alright wakazoti mwana apore ndazvizvisi taura munini pamusoro wadai ndofunga nyaya tanga kuitika ndingangodzoke pya namasho kuti tambotaura kuti mbora chipa right pamusoro wadai Mwana wandodziya. ini ndiri mwana wababa vanhu vakagara navo ndohanzvadzi vavo ndinoitwawo patisoni ndinipatisoni vatinanga achitodezvaka funga ndingangoti pakutanga rwara kwehanzvadzi yangu ini takafamba kutomutano takanobata tete zita ratete ndoraitawo tifini pataenda paprofita wechi2 kugrendel anova ndiye manjuzi akutaurika nasungunu ndokubva auya manjuzi wezvishuwo abva atitunganai sedare taungana sedare ipaipapo ndopandakabata foni funga tete avo vanotitaura neni pafoni ndobva ndachibata tete uyai kuno muri kudiwa kude kuno kune matare ariko kune musikana anoitwa modhesta ari kutaika njira zvakanzi iwe nyatsotaura zvinhu zvakazarira usaite mafanisi neni nditetawo ndakati aiwa wendokuita mafanisi muchinzo zvandikugara pafoni ndofunga tete panguva havana kukwanisa kundipindura information yakakwana vakabva vafona panext door kuna sawira vedu anoitwa nomusa votora vokwakabva fona wabva wada kunyatsonzwisisa kuti ichokwadi here taisakumba kwapfuura unoti kune vanhu here amabadonoyabva ndifonera abva nditi yakunu ndobva ndaenda zvakanzi kofidoma mutichii ndakakandabudza kakuti kune musikana wataka chijere saka kune muprofita ariko yatimbobatsirwa saka zveshwa tetawo havana kuya musi wandafona vakazoya mangwana yacho vauya mangwana yachona zveshwa matare akafamba yafambwa matare tete vakabva mamhosva dzavo vabva mamhosva dzavo tete vakati inini musikana uyu ndichakwanisa kumuoronora ndichererewo gutsa remuvanga ndoda marasha acho ndokubva taita sekudaro tofunga panga pakati inini namukoma wangu spenza mwana wemukoma wababa nemukoma wangu anosirana neni ndokubva tachera gutsa riri zvishwa tete vakaita zvavakaita nhasi uno vaona zvemarasha zvaramba tete vakasara vari mumba vari 1 zvokubva kuma7 kusvika kuma8 vaine murwere muno ndokubva vachipfekana chipfeko chavo chomukati ndokubva vasiya pasi ndokubva vasiya pasi pebonde atete vangwa vabva vasiya pasi pebonde vasiya pasi pebonde vabva vachindioneka ndakufunga kuti iwe une basa siterei ndogara apa ndanani ihama dzako wedziya unoba rwechete taura nyaya yako saka tetawo Ichaizva ndikaita mesa. Ichaizva ndikaita ichi. Nachitaura nyaya. saka pamusoro saka tanga tetawo unzwisisa wamnanyadzisa totangira kumashure tangisa pazvikurumidza nyaya yakaitika ndeyekuti musikana atanga kurasika njere takaenda naye kumuprofita wokutanga
vatasvika vatabata zita ratete vanova ndivatete Fido apa mukazakabongwa tavabata ndachibata foni ini ndikati zita remunhu ndikedzai auye tingeta chinhu chibodzi tingeta family bodzi tete muri kudiva kuno hanzi svikai kuno tete zvishwa ndakavabata ndobva nditi kumbori nei usati mafanisi nefani kana uchifona ndikati aiwa kondokuita mafanisi sekweni ndichikuudzai uraiti hama dzakawandisa tsvagai wani musikana wekufonera mumubvunza kuti kumba kwakamira sei havana kwanisa kubata munhu womudzinza vakabva vabata munhu panext door anova ndiye sawira wedu isusu vachimubvunza kuti kumba kwababa kwakamira sei musikana uyo abva andifonera nguva iyo zvakanzi yapano kuti twakufido wafonera uchivati ndikati tete ndaudza kuti une musikana ndiwa Modesta anova ndiye mwana wababa akadzviti arikutaika njere yaikuno kanzi tiungane sedzinza kune muprofita watate watauyawo naye saka zvadaro paipapa zvishwa tete havana kwanisa kuya musi wandafoni vakaita dzinge 2 days richipira tena ndopa ndakawaona vauya kumanheru ndikazovasvikira vakumba asi ndavasvikira vakumba tete havana kutaura neni zvishwa ipapo hatatoonana kumanheru koko indikabva ndapinda mumba mangu pandasvika pandarara semunhu anga abva kumasi tete matara abva atanga kufamba pachena tete ndokubva waudzwa zvishwa zvawakaudzwa pamusoro pezita ravo vakanzi tete zita riri kurema rakarema imi mamhunda here kwamakambondobata-bata tete vaikakama kutaura kwavo saka vari mukukakama mukutaura kwavo tete wakaroherwa dare zvishwa harina kuwanzvenga semutsananguro dzandakanzwa kumbotika wekutanga ndotsananguro dzakangobatwa pana tete dzibodzi nedzibodzi kunzi imi sunungura ikamborandasikana akauoneka kushupika kwaari kuita avo vakati nini zita iri handorizivi ini ndoitwa milk uyezve zita iro rikai hanhu atoziva kuti akandipa ndiani ini rangu ndoratoziva ndonzi milk kataiwa kabati zita rikunetsa nderenya tete rikunzi Fido kapamunhu arunga tete nhasi unopaipai vakati alright vabva vagara pabhenji matara apedzwa pai vabva kutamanyepedzera kodzera vazoti wondafunga mushi ndakaroteswa dziri hope asi hanha kuroteswa maari musikana ari uyo ari kuhwara ndakaroteswa ari mwana wangu imini ndakanzi ukaona munhu apenga tsvagai marasha emuvanga asi muwanga iwopisa ndiani ndinopisa ndini kana kuti iwe fani ndochita chipisi zvishwa ndobva tanochera gutsa remuwanga ranga rakasvikapo ranga rimurumani neyadha yababamukuru bamukuru wacho nakafanwa nemukoma wababa zvadaro ndobva tachera gutsa rere zvishwa ndobva taripisa gutsa rere ndobva tapatete marasha vakati yakunondibatsirawo tikuda kuita sei kunonzi kunatira ndokubva vamunatira vachidzima vachidira mvura anova ndiye mwana wacho namusikana anonzi rumba ari panzapa achidira mvura mwana womurwere ari panzapa achidira mvura mwana wemarasha achifungaira tikavhara musikana nekamfota musikana wezvishuwa hanomira kubvaja kwaita ainetsa zvishuwa zvaramba tete vakazosara vaveka mumba vamwe vasikana vese vemudzinza vanga vabuda-buda ipapo tete vakasara ine murwere vari mumba tikafunza kuti ini pfungwa mungi ndikafunga kuti mwari kumbowa chikafu semunhu ari kushupa kuita tete avo chavakakwanisa kuita vakanditi fanu yakuno ndobva ndasvika ndamira pamusuwo ndakati mati zvakanzi inini shamba ndandikudze ndakuita se ndakuenda asi mafambiro andakuita handisi kuenda kumba kwamusiyo asiti ndakaenda norarira pana ambuya yako pana zakakora panova ndopaguide mapo ndikati wo zvakanzi kusendichimuka ndienda kosi kumba kwangu ndakusiya kusina mira musha asi chakandinetsa inini ndamukira kustendi kwangu ndakazoshamisika tetawo ndisanganawo futi murodi ndasanganawo murodi ndobva ndabvunza ndikati onani patete pawakandonekwa chiti vachienda here zvakanzi wanga wadzokera chipfeko chawo changa wasiya pasi penhingirikini pasipemonde ranga rakarara murwere ari kutaika njero ndo zvakaitwa nateta vakaya vakatora chipfeko chawo chomukati wabva wachiwachisa amai ungatoti ndapedza vakawachisa mafuta kuti sara uchizora handisara ndichizora mafuta kuti vana nomprofiti vasika sauti nomprofiti atoripo kusati wavhunduka zvikanzena mukana kuteerera inyaya yekufamba inongoratika kuti positendurura ndenakambowachwa chipfeko chomukata mauye mutatuuzangari muno padaidzirwa zita imamchichinja-chinja pana sakati kudai panzi imi toda kuti tinoenda panyaya varume nyaya iyi ndeuroi kana titaita nharo toda kuti fambai kana majiwana neshuga munobhadhara mama mubhadhara musha mukanganisa mutinanje saini chiripo njokuti tete munofanwa kusunungura mwana ari kupi mwana asara taurei pamusipeda mwana taenda naye kuti tiende naye mutizimboka tete takaudzwa nababa mukuru anonzi Bedford anova ndimukomana kuri anikura baba ndiye akati kupedza nyaya
ende amata zvamakaita Roneti muroko kwamadade akaenda mbokateta achitaika njeri vanomupa tsaga remuriwo vatengesa vana Dibora ari kuzomanyanga vavadzoka akaya mwana akuziva zvari anditika ine zvane musha wake muroro wamadade izvikani mavudza gatsesi inoziziva nhasi chechi 2 isu tiende tibabanguru vakati takurai mwana toba ndaona ini ndiaira machiti mwana anouraiwa achifa nenzara asingabwe chikafu ndati aiwa chirege tiende kumuprofiti wokugirendero yakati akapa kuti mwana atenge kudya ndopa tasvika vazanzi andina dare nemi dare renyu ndikupudzwa kunzi tikapinda pabhindura todaiso kupinda rode kwasupa kwani todaiso toda kutopinda murode kushamba ndiana hama yenyu baba vanga vari vatatu vakati ndeuyu nemukomana aribasira kuuyu ndiana hamenyiri avo avo vati hanzvadzi yangu vasanzokwa ndaona kuti endai munosiya mwana pane munhu anonzi Fido kana masiya mwana pane munhu anonzi Fido ndikati ko tikasvika zvikanzei ndikudze ene zvimusikana ane mila yake yainayo daiso kwese kubva matambo kwenyu ari kukuonai saka ndikuona muchisvika muchamuona aita se akutizai saka imi kana mukaona pane murume wake svikoi mitase svikoi munhinginai siyirai murume wake ndofunga isi tikasangana nemarodblok ndofunga rodi mune marodblok tikasangana neye pashango neye kuenda kugirendero dai taifamba nemwana asina kupfeka zvaita mwana uyu hembe yake ndakapfeka itirauzi rakaponda rechineti nejaketi remwana wake neskin tight yake topu yacho yacho hatina kuiona ndakafonera achikoya avanyeba chitani mwana asina kupfeka topu yacho hatakuiona asi ndakaisa kupa ndeyegreen uyu ngoma wangu uyu ndiye mumwe atikaenda nayo nadriver anonzi Kevi ari parodi zvekuti tokutenga ari kuzaiti atikapfura parodi broko mwana asina kupfeka atipenge kacho ngavakupupura nhasi uno mwana waya vadzosera mwana anga asingagona kubata chinhu mwana anga asingagona kubata kana chinhu mwana anga asingagona kubata chinhu asi vabva kumusiya nomurume wavo mangwana makuseni Roneti akauya mwana ndabva ati zvakabva auya ndobva zvanzi izvo muroi matani yemuroi amayangu mwana muriwo taponi tuati fambai tungoti fambai izvi kwamuri kuti musanyariswe motora musukuru auna ndakutopesa kusvika pastage yamnyaya mai munguva daririchireka kuti mwana tauya kuno patikapinda kuna achikove tapinda muofisi tetava pavakasumuka pakasara pane obwesauti muofisi maachikove yemagodo tabva tatambira naatezvara vake amangwana makuseni atezvara vake vakabva vandipa $2 kuti enda munotenga chingwa ndichinotenga chingwa ndichipinda muyadhi warume munhu wako benzi riyakatakandozi waita basa Rotinus ndosita rangu ini Rotinus murora waita basa inotondipa rofu ende ndosita rayavanti ateta otondipa rofu ndikati Fido ndikupe rofu watenga chingwa ndikaza nditondibikira tipoti vandabika tipoti mwana anga asingakubata chinhu ndakasvika ndikamupa mapisi mangani matatu wani rakatorwa naRoneti iye akasane maviri rimwe randikabata maoko bva ndibvutira anga asingabati chinhu ngomusikana bva ndibvutira bvatanga gaidi anga rinodowe chingwa ichi ndobva atora kapu zvisina ana amboita ndobva akatanga atora kapu yake abva anwa tiye nechingwa chii makapu mangani maviri zvine chapupu chokugadzwa respect saka ndoba ndikuona nge mwana aseya mai ari kutongodaro but ari kuenda zvaakuda kudya kuda kutambira nzi ndisire zvokudya zvamusvika wanda ndisire zvamunenge maisa ndodya tunoona kubva kutanga taenda kunosiya basi zvodai vagare mwana 2 days dai dzakaanza taurwa mwana dai ari fit ari kukuba vari kupenga amai pane zvimwe zvinhu zvinoitwa izwaira inandimire basa rangu ndokuti vanhu vapone vanozviwa naMwari vanozviwa naMwari Mwari ane nguva yavo yanotungira munhu kune kuti nguva inotungirwa nomunhu anishavira anozvipa iye kwete indozviramba manje aya inatswa kuizvisa pendi ndenye natinozoti munhu anofamba asina pendi tikasikira tikaungana pamusha ndobva ndavachabva ndayandika paijauzi zuva rotobva ndaisa mberi handiti vane system yekuti vanobhidhina zvinhu zvangu kuburikira nekadhuku kekuchechi ndobva ndaona vaigumburudza mudodo yanga yakachena mazvinhu ndobva ndaitora ndobva ndaivhurudza mudaimeni draiwati tikati chizumburudziro
muramu wangu ka ndizungurudziro ndila kupfeka nokuti handifambe ndisina kupfeka una chaita dota dota riye akarisa handirizive moto waiita se waigotwa moto kumba kana maona chipfeko chenyu chisina kumira zvakanaka chaizokupai simba rekupfeka chinhu chamatomboshaya muchiona chisina kubatwa zvakanaka chii inina nokuti apindurai zvandakubvunzai inina chipfeko ndochenyu machishaya mazochiwana chiri panzvimbo yamakachiona chiri chakaitwa zvisirizvo munobati wewo ndisunguridzire chete ndipfeke musina kutanga mada kuziva kuti chambokonzera aiwa handina kufunga zvakawanda pamberi pamwari vanopedzera nguva hapana munhu anokumandireshaveri kana rukuvimataatikuesa nguva muchifamba mwana achita nani muchibva pano muchipfuura kuita zvamunoita muchienda kunofamba kana makabatwa kana musina kubatwa munodzoka dare muno musatwendewa mwana asingapengi chete makasabatwa kana makabatwa musatwendewa ndokokudai mudare muno mwana ari right handizoti muchaudzani handizoti muyerechi kana muri mukurerera muri mukuru revererai mwana aita sei aponi kasi kwamuri kuenda fambai zvakanaka endai makapfeka chapa kuti dare rinotaure izvozvo inyaya yokuti pane musikana akamborwara kumashure ataurwa panaaamirai akutaurai kubva kwataita ngati aiwaiwa istanzwa asi tanchizvitaura ivavo bvunza renyu kwataura zvanzi pane musikana akarwara kumashure akatumirwa kwamuri inini mukazomutuma kunotengesa muriwo akabva apona musikana isheni kutaurirei anovaningira vake vatatu vandakarera vane vadikidiki vachienda kuboko musikana uyu ana amai vake vadama imherera saka vanhu vakaendaevapoenda amai auya kusha kwenya achipenga aiwa haana achipenga haana kumboaiva kutauro zvavo kana ndokukama vana amai avo munomangani sunzai maoko zviri kutaurwa ini ndabva kune imini zviri kutaurwa kunzi mwana akaenda uko achipenga akadzoka asingapenge naamai ichokwadei ichokwadei amai musada regai vanhu vapedza vasi ora ndakupengo yeko inofamba mburisakita nyaya ija yo aufambe wega aufambe wega unofamba niwapurisa mangai aiwa ndakuregererai gogo imi michenyuka ndimi musikana mukuru pamusoro yakuwa inini ndabva kwanguo takasvika vabereki vanzi vakokuku kunobira uku kupi pamusana ranga dzavo kunobira vabereki asi uno vabereki vasvika kweyo zvanzi tinyepeka bira racho ndereiko zvanzi ndakahwina mari kechikomureti zvanzi zenzi zvanzi hazvina kuipa mwanangu vakamwa hwawa akacha zvakaja maererano nobira riri asi nasi unovapedza manje bira riri munoziva amai nomwana vanozva vanotaura nezvepamwoyo ava vakabva amai vavo vakaenda pachikoro amai mungaonezvizve zvamwa muchifarira muchita sei asi zvekuti ndezvichikombe taiwo chinhu ichi achida kugama bandipandira amai ndatoa ganjanga saka inini ndasvika pamba pandibvango ndobva ndataura amai chikanzi munosununguka mangwana kusazonwangana kudai so vanangu handiri kuti mubve muno
muno makabatikana. Inini ndakura. Oraisha mati. Yainyatongo yakareba. Ndenda achikumbira kungokombo wani. Ndaida kubvunza mai kuti imi amai mimi pamaiti torai makwati muvanga nichi mama zvawana ku. Inini ndozvokuti ndikangotaura kuna Munjuzu uye kuti vamwe vaingodzimira mumba. Munjuzu yakatotaurira vakomana ivava kuti endai kunotora ava ndo vakatotora. Inini handisina kutora. Uyewe akabvutaura iwewe ndiye atauvundare kuti Munjuzu yeyo aongorore mwana agone kuita zvakanaka. Nokutanga achidzi anodzoka mangwana. Ndati Munjuzu ndiye hanzi nedare aongorore mwana. Anongwa muzofamba zvenyu aiwa zvino zvabho muziva musazvetu mwana. Atati Munjuzu uya ngaasungure mwana papera. Pamusoro yase panenge pane nyaya mbiri apa dzinofana kuongororwa zvakanaka. Dzandati chidowo kuti vachapinduka avo vadairi yekuti vari kunziwo nemuromo wavo pane gonzo rakapfuura nekumwana ari kunzi ari kurwara zvataurwa nevavo. Paita gonzo waturuka ramati hanzvadzi yenyu yakatoreurira pamberi pevanhu kuti vane chiwo futi avo vachapinduka. Newe mwana waachapinduka mukomana wangu achitsanangura iyo unoti kudini nyaya yekuomaiva pagiraundi. Aiwa chimiraiwo nyaya tavhara. Ini ndavhara nyaya. Imi michenda yemunofamba ndakupe mapurisa angu mairi kuti vakapindwa. Kana makachena gugu tinda Mwari. Kana vakachena wawa tinda Mwari. Nizvozvo kasinongona madhodha varoya akuma kurarama zvakanyanyisa sikere. Kuzotomunamatira nokuti wakanyanyorarama sikere vanhu vanopera. Saka tinoti vakumudze kuti asei pera munamatwa mambo hausiwe vamwana. Ndozvati kuitira munyika mambo. Aiwa ndakutapedza ku aiwa chifambai iwe shamani buda panze apo mumaruka madhetsi. Baba.